Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. The following message that you're going to be listening to yakabva kutranslation kuchannel yedu iyaya yechirungu, saka ndichange ndichizongokupaiwo a brief narration zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zita rangu ndinonzi Ada. I am a 32-year-old woman. I was born and raised here in Lagos, Nigeria. Uko kwandakasangana nemurume wangu uyo wandichange ndichizoti Emeka. Ndakasangana naye about 6 years ago. So when we first met, ndingangoti ndaiti kana ndakamutarisa, he was everything that I had ever dreamed of in a man. Ainge ari munhu who was very resourceful, wealthy and incredibly intelligent. And he would take me to the finest restaurants, achigara achingonditengera ma-expensive gifts, achindiudza kuti I want to treat you like you are my queen. So kwandiri, this was like a fairy tale, but after I had gotten married to him, that was when I discovered kuti he was involved in all of these rituals, uye zvekare ainge achiita zvokuskama vanhu. And iye murume wangu, I soon discovered kuti he was a Yahoo boy. Emeka, like many of our Nigerian men, he was involved mune izvi zvinhu zvokuskama vanhu, defrauding people from all over the world. At first ndainge ndisingatoziviwo honestly kuti my future husband, this is what he was doing for a living. Iye ainge akandiudza kuti he was a businessman with so many connections overseas, and truly speaking I believed him. But nekufamba kwenguva, that was when I noticed kuti zvimwe zvinhu zvainge zvichiitika. Sometimes ndaiti ndikamushanyira, then ndaibva ndaona kuti pamba pake panenge pakazara vakomana, mafriends ake, umwe neumwe anenge ari palaptop pake. Even iye, he would spend hours on his laptop, often in the middle of the night, achitaura nevanhu paFacebook, Instagram nemamwe masocial media platforms. Ndakabva ndazoona kuti aigara achingodepositirwa mari nevakadzi vechikuru, especially vainge vachibva kuAmerica. Those old white women, those were the ones that were depositing money into his account. Ndaiti kana ndikada kubvunza, because dzimwe nguva ndaizobatwawo nejealous feeling, then ndobva ndazomubvunza kuti ko vanhu ava vari kutaura newe ndivanani. Then aibva azotsamwa paya achindiudza kuti his business was a legitimate business. Vose avo vainge vachitaura naye vainge vari ma-business partners ake. One day after we had been married, then Emeka finally confessed to me kuti he was a Yahoo boy. Akabva azondiudza kuti mari yake yose iyo yainge ainayo, all the expensive gifts that he had been buying for me, yainge iri nhau yekuti basa rake nderekuskama vanhu online. When he told me kuti this was what he was doing, I don't want to lie to you, it was like my life was shattered. Akabva azotanga kundirakidza kuti this is what they do. Saka kana parise paFacebook zvavanoita ndezvekuti vanocreata aya avanoti ma-fake profiles. Saka kana kuri kunzi vanenge vachida kutargeta iwewe, what they do is that they take your profile, then they share your profile muma-WhatsApp group. Saka ma-WhatsApp group awa anenge akazara ma-scammers. So then they will start to look at your profile vachida kuona kuti what is the best possible way for them to scam you. Vanobva vatanga kuhave a discussion, then zvavanozoita ndezvekuti vanobva vagadzirawo avo ma-ghost accounts. Vanoti kana vagadzira ma-ghost accounts, vanobva vatanga kusenderana ma-friend request first vasati vakutumidzira iwewe a friend request, then vanenge vachingodiscussa pamusoro pako zviya zvekuzoti iwewe kana ukazoona that friend request unobva wazotarira profile, obva watoona kutoti munhu uyu atori nema-friends anotosvika kuma-2000, but ma-friends ake anenge asiri ma-real friends. Zvavanozoita ndezvekuti havatange nekungokusendera a friend request, because unozosuspecta. Vanobva vazotanga kutargeta shamwari dzako kana kuti hama dzako. Vanoti kana paya vatargeta shamwari nehama dzako, then vanobva vazotanga kutumidzira shamwari nehama dzako idzo dzinenge dzisingazivi kuti iwewe you are the target. Then ma-friends ako anoti kana a-accepta the friend request, then iyo Facebook automatically ndo painobva yazorecommenda that person kwauri, iwe utofungidzira kutoti this is a legitimate
person usingatozivi kutoti wava kutosendera a friend request to a fake profile. Saka unozoti kana watumidzira a request to that fake profile, then vanobva vachizotanga manje kutaura newe pretending someone else so as to gain your trust, and aishandisa mamwe mapictures awo ekuti aingomadownloada pasocial media so as to try to convince munhu uyo wavanenge vachida kumanipulata so that ange achizotumidzirwa mari. Pandakatanga kuziva kuti izvi ndozvainge zvichiitwa nemurume kwangu ndakarwadziwa, but nekuda kwekuti ndainge ndava kurarama a soft life ndichiendeswa kwose kwandainge ndichida kuendeswa, uye zvekare ndichitengerwa magifts, expensive gifts, ndichienda kumapati mumba muchigara makangozara mari, ndakabva ndatongozviudza kuti this was what was taking care of me and my husband, so I had to let him do his business and it was not my business. My business was to be a faithful wife, but deep down I knew kuti zvainge zvichiitwa nemurume wangu it was very wrong. The worst part came as a Christian when I discovered kuti painge paine mamwe marituals awo ainge achiitwa. Saka marituals awa ainge achiitwa, it was not about fake profiles, but vainge vachitoita dzimwe mhiko dzekutoti kana mhiko idzodzo dzikangogara dzashandiswa pauri, ziva kutoti munhu iye anozotoguma ava kutokutorera mari. Saka zvavainge vachiita ndezvekudai, vaidownloada mapictures emunhu pafacebook, vaiti kana vadownloada mapictures emunhu uya wavanenge vachida kuskama pafacebook, then vobva vamaprinta out, then vaibva vazoenda kune n'anga idzo dzatinoti vana baba lawo kunoko. Saka n'anga idzi ndo dzaizovaitira mhiko dzacho idzodzo so as to make sure kuti iye murume wangu Emeka paanenge ava kutaura newe zvose zvaanenge achikuudza kuti ndoda kuti tinge tichizodai iwe unenge uchingobvumira because mweya wako unenge wakatobatwa. I remember the first time when I witnessed one of these rituals. It was late at night. Saka iye Emeka, he had returned from a meeting navo vana baba lavo vake ivavo, and he had a small leather bag that was filled with items mainge muine macandles uye zvekare nemishonga yakasiyana siyana nemapictures eavo vaainge achida kuskama. Akabva azondiudza kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizomutevera ndokubva ndazoenda naye kuliving room, then ndokubva azotanga kuisa zvinhu zvose zviya pafloor, then ainge akapiwa ma-instructions ekuti aifanira kuti ange achizobatidza macandles. Mushure mekunge abatidza macandles aifanira kuti ange achizoteketerera zvose izvo zvaainge achida kuti zvinge zvichizoitika pavanhu vaya avo vaainge achida kuskama. Ndokubva achizotanga kutora mapictures. Akati achitora mapictures kudaro ainge achipisa mapictures iwawo achideketerera. Saka aiti achideketerera kudaro ainge achidana mazita evanhu vose avo vaainge achida kuti vange vachizomupa mari. Saka hanzi izvi zvaainge achita zvainge zviri zvekuti zvainge zvichiitirwa kuti vanhu vaya ivo vasazokwanisa kuramba, kana kuri kunzi akati ndinoda kuti unge uchindipa mari, munhu uya haakwanisi kuzoramba nekuti anenge akatodeketererwa zita ravo. Nekuti anenge akatodeketererwa zita rake, ndo zvandakaona zvichiitwa nemurume wangu izvi. Saka iye akandiudza kuti mhiko idzi ainge achifanira kuti ange achizodziita, otherwise we were going to get broke. So ndakamusiya achiita zvinhu zvose izvi, but over time I then started to notice kuti Emeka uyo ainge ava kuita sekunge munhu ane madhimoni. He became more paranoid. Aingogara ava kungotya achingoti iye ainge achiona madhimoni aya awo ainge achishandisa pakuita mhiko dzekuti ange achitorera vanhu mari dzavo online. Madhimoni iwawo ainge ava kumaona live and direct. Dzimwe nguva taitoti kana takatorara paya aingomuka pakati peusiku obva atanga kutoridza mhere achindiudza kuti mumba munenge muine madhimoni anenge arimo. And then there were so many accidents, strange things that were happening around our house. Dzimwe nguva waingonzwa sometimes the mirrors as they were being broken, the windows, kana kuti madoor waingokaruka wava kutonzwa door richivhurwa richivharwa. Even imbwa yedu it just started acting really weird. Ndo pandakabva ndazombomutiza because zvainge zvava kuitika pamba zvainge zvava kundityisa. Zvino ndakati ndamutiza kudaro ainge opota achindifonera achindiudza kuti I was supposed to return back home because of some of the things that were happening. Saka ndiyo confession yangu iyi yandiinayo.
ende kurudziro yangu ndeyekuti kune avo vanhu vanenge vari pafacebook, the best possible way ndeyekuti zviri nani kuti iwewe unge uchiloka your Facebook profile so that only those that are close to you, they are the ones that can view your profile. Uye zvekare kana moposta mapictures enyu pafacebook musaita kuti everyone anenge ari pamafriends list enyu, nekuti shamwari yako chaiyo chaiyo hauizivi. Uyo anokushuvira chakanaka neanokushuvira chakaipa haumuzivi. Saka it is far much better kuti kana woposta mastatuses ako kufacebook, zvaunofanira kuti unge uchiita ndezvekuti you select your family members kana kuti your very close friends, then vamwe vose haufaniri kuti vange vachingoona all of your pictures, because pamapictures ipapo ndo panoragidza the level of success in a person's life. Saka this is just a warning to other people out there. Izvi ndo zvainge zvichiitwa nemurume wangu. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuchannel yedu iyaya yechirungu. Akomana zvakangoma hazvo veduwe. Saka hanzi kurudziro yangu ndeyekuti please lokai maprofiles enyu so that vanhu vanozongovhiwa maprofiles enyu vanenge vari vanhu vaya vekuti vanenge vari close kwamuri mafriends. Kunyange wava nemafriends akawanda pafacebook, zamawo kuti unge uchiti kana woposta mastatus paya only your family members and your friends can see. Zvino zvatinenge tichida kuonekerawo tichibaka-baka ka ndo zvinozokonzeresa ka kuti mascammers ange achizotiteverera ka izvozvo zvekuda kuonekwa kuti aiwa life yangu, my life is progressing. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndinoda kureurura kuti inini ndiri small house. Pese pandinenge ndiine murume wangu, ndine mishonga iyo yandakapiwa nevamwe gogo avo vandakasangana navo mushure mekunge ndatanga kudanana naye murume wangu uyu. Ini nemurume uyu takasanganawo munomo munyika yavatorwa. Saka iye already ainge akandiudza kuti ainge achida kuti nekufamba kwenguva ange achizondi-introduce kumukadzi wake, but akabva azondibata nechikomba. Saka kubva ipapo zvinhu zvedu hazvina kuzonyatsokufamba zvakanaka. Akachema kani munozvinzwa because he trusted me with all of his heart. So ipapo pandakaona kuti ndainge ndatobatwa nechikomba, because zvandaiwanzokuita ndezvekuti ndaiziva kuti pawiki kwangu aiwanzokuuya only twice a week, and aiwanzokufarira kuuya pamaweekends paya paanenge aine mukana ongonyepera mudzimai kuti ari kubasa apa anenge ari kumba. Saka inini sometimes I'll get so bored. Zvandazoita ndezvekuti ndakabva ndazongotsvakawo umwe munhu wangu wandakatanga kungodanana naye online kudzamara tatova serious paya. Saka murume ndainge ndisingade kumuramba because he was taking care of me, uye zvekare kana nehama dzake dzainge dzava kutondiziva. Then ndainge ndichitiwo paya pakati peweek ndinenge ndiine munhu wangu wandinenge ndichifadzana naye, but I was not serious into him. Akana mari ainge asitomborina. So then iye akazongokaruka atongosvika pamba. It was on a Wednesday night. Ndainge ndatoswera ndichitotaura naye mune zvakanaka, because ndaiti kana ndiine munhu wangu wandinenge ndichida kuunza for a sleep over, aiwa ndaiswera ndichitaura naye zvakanaka so that he won't suspect anything. But iye akangonyumwa, then akabva azongokaruka atoya kumba. Akati auya kumba paya ndo pandakabva ndatoona kutoti apa ndainge ndatodosera munhu wangu ainge atozviona kutoti ndainge ndichimuhurira. Ndakamukumbira roregerero, ndakachema mazvinzwa. Even when he wanted to go, ndakabva ndatozviudza kuti ndakabva ndamuudza kuti iwewe hauna kwaunoenda, it is far much better ndinge ndichitongokuuraya, because ndainge ndava kutya kuti munhu uyu anondichengeta so kana akangogara angoenda chete, it means kuti it is the end of our relationship. Ndakabva ndamutorera foni, ndikabva ndamutorera makiye motikari, ndokubva ndakanda zvinhu zvezve nepahwindo, ndikabva ndaloka, ndikabva ndati ndirove kana uchida kundirova, but iwe hauna kwauri kuenda. So throughout the night ndakazongorara ndichingomunyengerera paya zonosvika achizondiregerera. Akangoti andiregerera kudaro, ndakabva ndamukumbira mari, ndikabva ndati ndiri kukumbirawo mari kuti ndinge ndichimboenda kumba, ndokubva andipa mari. So apa ndainge ndichitoshandisa mukana wekuti
ndinge ndichizotofambira nyaya dzacho. Ndakati ndasvika kumba ndopandakabva ndazoenda kun'anga iyaiya because I wanted to sort out this mess. Ndokubva ndazopiwa mishonga, saka mukunopiwa mishonga ndakabva ndapiwa mishonga zvekare inokontrola sikarudzi yemurume. Saka zvandinoita ndezvekuti iye kana ari kwangu ndine mimwe mishonga iyo yandinoisa pasi pemubhedha. Mishonga iyi iyo inobva yaita kuti sikarudzi yake inge ichiwana rimwe simba zvekuti kana iye anenge ari very impressed, saka anogara achingoti asi why is it kana ndiinewe kana kupefoma kwandinoita pabonde I perform as if I am a porn star, because anokwanisa kuita mahours angori pamusoro pangu, but chaasingazivi ndechekuti mishonga iyaya yandinenge ndakaisa pasi pemubhedha ndo inenge yakabata musana wake ichisimbisa musana wake. Saka ndinongomuti it is because munondidaka ndokusaka muchikwanisa kudaro. Saka iye anoti kana aine mudzimai wake hanzi handikwanise kana kumboita more than ka2 ndinenge ndava kutonzwa kutongozvinetera. Saka ndo zvandinoitawo izvi mukomanashi. It is because I messed up, and when I messed up ndakaona kuti murume uyu I'm never going to let him go because ndinomuda. Please post my own story makavikawo chiso changu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Iyi mukoma, pane zvimwe zvandakamboitirwawo nemurume wangu zvekuti nanhasi uno ndinoti kana ndakamutarisa ndinonzwa ndichimutya. Sure behavior yakaita ipapo kuita kunge mhondi. Okay, we were traveling mukoma tichibva kumusha returning back to South Africa. Saka tainge tichangoti darikei matalks, then there was this other man that suddenly appeared, but my husband was not traveling at a much higher speed, but takabva tazodhuma murume uyauya. Murume uyu aitoratidza kuti ainge akatodhagwa, but murume wangu zvaakaita ipapo mukoma, instead of stopping the car iye akabva atongoramba achidriver. We fought about that issue, but akabva apopota akabva ati kana tikangomira tinokwanisa kubva tatopinda busy. So the man, we just checked him kuti ainge achiri mupenyu here, then patakaona kuti murume uyu akazomuka zvake achidzedzereka, but aita zvezvekudzedzereka achipota achidonha. He then walked away because murume uyu takamudhuma where there is that location just when you are in my talks ndo patakamudhuma murume uyu. It was late at night. Saka murume wangu akabva ati wazvionaka kuti haana kumbonyanya kukuvara angorohwa neshoko, but aitoti akafamba akati fambei odzedzereka obva adonha. My husband then started driving. So this is what my husband did mukomanashi. Zvinhu izvi zvakaitika a very long time ago, but ndinoti kana ndikafunga nezvazvo ndinoti but that man, did he survive or did he not survive? Please post my own story mukomanashi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Yo, strange things indeed they do happen in this world. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Hey.